Akadi muri Zimbabwe tosangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimwe chiti right ZANU-PF ine madzako evanhu vamwana vasingafunge vari muZANU-PF. Tine umwe munhu wanoda kumenshina pana panonzi Nicky Mangwana, munhu wekuti aafunge right. Isusu pana pamedia tinotichitaura kuti aiwa zvina zvinomira mushe tinenge tisina kurota kana kuti zvinhu izvi tinotopiwa information tinenge tichitoziva. Sometimes vanhu vanenge vari pana pamedia vanenge vari around vanhu ivavo but vanenge vasingazivi kuti ndianani right. Rega ndikudze nyaya iri panapa mamiriro yakaita nyaya iri panapa yakamira yakadai so udofo huri kuZANU-PF ndokudai so right. Godwin Matanga abvanzi retirement yake ndeyekuti ndeye age. So Godwin Matanga makore ake ane 62 years. Godwin Matanga angari commissioner general wemapurisa ane 62. Obvanzi retirement ndeye age ndiyo iri kuita kuti aretire right. Wachari kumureplacer ane 63 saka anonzi Stephen Mutamba ane 63 uye aretire ane 62. So chiri kunzi apa retirement age apa uyo anonzi Nicky Mangwana anofanira kunge achikwana vano ZANU-PF kusakwana kuri parefu right. Totabvunza kuti tati Godwin Matanga ane 62 years wacho ari kunzi aretire iye akafosiwa kuretire. Wavaisa Stephen Mutamba wacho ane 63. What about Lukumalava ane 70 kana kuti it's over 70 years. Saka mari Zimbabwe zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe tichikudzai kuti hazvina kumira mushe imeme muchitipikisa tichiya panapa tichitaura nyaya totoda tichitaura nyaya dzechokwadi but munodzoka matipikisa kuti aiwa nyaya yotaura alright. Inini nyikara nyaya ndataura ine kunyepa tsagai makore avo. Godwin Matanga anga akarepresa kugatsinjihuri ane 62 years. Stephen Mutamba ane 63. Malava ari over 70 years. So anofanira kuretire ndiani apa? Malava anofanira kuretire saka vese vanofanira kuretire. Unofanira kutopinda majunior ranks ipapo. So muri Zimbabwe ndo nyaya ngenda ndikuzivise kuti aiwa ndo nyaya dziripo ndo dziri kunetsa mastreets esocial media. Thank you. Mangwanani muri yeZimbabwe, mangwanani maambassadors, mangwanani mwana weZimbabwe wose ndinotenda mamutswa zvakanaka muna Kristu. Chokutanga ndoda kutenda chairman wedu Jeff Judah akauya nomuono nenyasha dzaKristu kuti asunudze mapofu isu tanga tisingaoni tisingazivi chokwadi chakamira mukati menyika yedu. Chechipiri ndinoda kutenda vanagogo vanamai vedu madzikoma ari kutsigira liberation struggle. Ndinokutenda zvizhinji nebasa ramunobata kuZimbabwe. Ndoda kukutendai ndichiti Mwari wokudenga akuropafadzei, akupei makore akawanda, akuchengetedzei kuti mugone kuona Zimbabwe itsva yakasungunuka nokuti inyika yamakaropafadzwa nayo naMwari. Hakuzi kuda kwenyu kuzvagwa muri muZimbabwe asi Mwari wakaona zvakafanira. Saka naizvozvo ndinoti chengetwai munyasha. Isu vana venyu tichamira tichirwira kodzero dzedu nedzenyu kuti tive munyika yakasungunuka nokuti ava varipo ava vakauya kuzopamba nyika yedu vachichiva zviri munyika medu. Ndizvo muchiona vachishungurudza mwana mumwe nomumwe vanongoziva kuti ndewe Zimbabwe. Zvino zvakuda isu vana venyu kuti tisumuke tichimira tirambe kuti haiwa izvi hazviitiki pano. Saka tinotenda neminamato yose yamunotinamatira. Tinogamuchira namavoko maviri tichiti Mwari wekudenga unonzwa uye unoona zvose. Tamirira nguva tiri kugadzirira kuti tichipinda paground nokuti mashoko tataura akwana. Mashoko tataura taanzwisisa. Shoko rouchenjeri, shoko rokusunudzwa rakasvika munzeve dzedu nomundangariro dzedu. Tikarinzwisisa tikaritenda chasara isu kusumuka zvino tiuye kuzorwira zviri zvedu zvakapambiwa navapambe pfumi, mamumbwa namanyasarandi. Chatinotaura ndechokuti hatisi kuzombomira kurwira nyika yedu. Takatsunga takamira sehuku inofira pamazai ayo. Nokuti zvese izvi zvakaitika mukusaziva kwedu. Zvataziva chokwadi neshoko raMwari rinoti chokwadi, mukaziva chokwadi, chokwadi ndicho chinokusunungurai. Saka zvataziva chokwadi ndo chatotisunungura. Tinoda kufamba mberi kuna Mwari, arika yaJehovha iri kumberi kwedu.
kuti Mwari vatitungamirire tirwe nemhuka idzi dzakauya kuzopamba dzichiba upfumi hwedu hwenyika yedu, kuisa nhamo munyika yakapfuma. Nyika yedu inyika yakapfuma, asi yaiswa nhamo navamwe vanhu vakauya vachichiva zviri munyika medu. Hapana chizvarwa cheZimbabwe chirimo chiri kutungamirira nyika yeZimbabwe. Saka tati nguva yakwana, vana mai nana gogo nana mukoma nana sekuru nana bhudhi, nyaya ndiyo iri patafura iyi. Ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete. Vakoma nahadzvanzi dzangu vari kuZimbabwe vachiri kuzvinzwa, ngatibatanei tisumuke tirambe tive chinhu chimwe chete, titore nyika yedu yakasungunuka. Tirege kunyengerwa navanouya vachiti isusu tiri vebato rakati, isusu tiri vebato rakati. Isusu hatizi bato, tiri vana veZimbabwe vati aiwa taziva chokwadi kuti nyika yedu iri kutungamirirwa namamumbwa namanyasarandi. Tovuya kuzotora nyika yedu, takuda zviri zvedu. Mundevere, Mushona, Muchangani, Muvenda, wese mwana weZimbabwe, sumuka. Batanai muve chimwe chete, mutaura nenzwi rimwe. Tarisai kuparadzwa kwaitwa nyika yedu. Tarisai nyika yedu ine zvicherwa zvakawanda. Tarisai nyika yedu ina makomo akaropafadzwa anoera, asi nhasi ari kubhumurwa nechikonzero chokuti ivo vanoziva kuti hamuzi munyika mavo, havana basa nazvo. Ndosaka musichiona vachitambudza chirikadzi nenherera. Mama edu nhasi ari kuvatiswa panze, vachitsvagwa siku nesikati namamumbwa kuti vavaurayi vavaparadze, vashayiwe chavangataura, kuti vasare vachitisa vana vedu nhapwa, vachishandira vana vavo vachivapa nzungu. Munoti kuita here ikoko? Tinokumbira kuti musanyengereka. Nyaya iri pachena iyi. Nyika yedu yakapambiwa kubva kuna iye mugabe wacho munyasarandi. Kuchitevera iri riripo benzi, iri dununu, iri mbavha iyi, ndokuZambia mumumbwa vese havo, vese vezano vese, hapana munhu weZimbabwe. Saka tati vana veZimbabwe, sunurai. Yasvika nguva zvino, musanyengerwa nana Chamisa. Vana Chamisa vachive vachikuudzai nhema tinosvika chete, vachivanda neshoko raMwari vachizviita vaKristu, asi dziri mbavha. Mwana wenyoka inyoka, azouya akaita mwana wezizi. Hazviiti. Nyoka inyoka chete. Chamisa imbavha. Unodisa mari. Ndinorangarira chemina vakatombotaura vakati unokwanisa kutengesa chero mukadzi wake nekuti anodisa mari. Tiri kuzviona apa. Achitaura achireva nhema achiti iye wakataura naTrump kuti kunodiwa 15 billion yokuti nyika ifambe. Ozobvunzwa achienda mberi oti aiwa handina kutaura nevamwe vanhu vakataura, asi tiri kuona kuti ndiwe uri kutaura. Ndiye akakonzeresa kuurawa kwaMorgan Tsvangirai nokuti he is power hungry. Unonyatsoziva chokwadi chiripo kuti iye haasi muZimbabwe. Saka zvose zvirikuitwa kuvana veZimbabwe, muchitevera muchiti ngaapinde hake mukomana, ari kutonyengera vanhu vamwe. Inyoka mukomana uyu. Saka tati vana veZimbabwe, zvamabato izvo, zvamapati izvo, hatimborashai kunze. Tibatane isu titore nyika yedu tirwe namamumbwa namanyasarandi akapararira munyika medu. Zvigure izvi, zvinyawo izvi zvibude munyika yedu. Ndizvo zvakauya nourombwa, ndizvo zvakauya nouroyi hwese huri kuita munyika yedu yeZimbabwe, kuti vaparadze culture yedu isu vana veZimbabwe, titevere culture yavo yeusatanisi. Nyika yedu isu tinoziva iri nyika ino hunyoro, iri nyika ina vanhu vane tsitsi vanoziva Mwari, asi nhasi mafundisi acho akushandiswa nokuda kuti vanenge vachitsvaga mari, vachida mari, nokuti vakadirwa urombo namamumbwa namanyasarandi avo. Saka tinoti aiwa, rambai makashinga, batirai pamupendero wenguva yaJesu. Vana veZimbabwe vaziva chokwadi, taakuuya nemoto waJesu. Titore nyika yedu tirwe namamumbwa namanyasarandi. Hazvina basa kuti wakaberekerwa muZimbabwe, iwe baba vako vari munyasarandi, uri kuenda nababa vako chete, ndokuti isu hatichadi rudzi irworwo mukati menyika yedu, nokuti tinoziva mabasa enyu ndeerima. Saka tinokumbirisa vanhu vaJehovha kumativi mana ose eZimbabwe, shoko ngarifambe kuti tiri kutungamirirwa namamumbwa namanyasarandi. Ngatibatanei tive chinhu chimwe chete, titore nyika yedu. Hatingakundwi navavuyi, hatingakundwi navabva kure madevera njanji. Toramba takapeta mavoko tichiitisiwa, tichirevegwa nhema nana Skala ava, tichirevegwa nhema nana Tendai Biti, tichirevegwa nhema nana Chamisa ava, ivo vari mamumbwa namanyasarandi, ruri rudzi rumwe chete. Vana veZimbabwe, yasvika nguva yekuti tichisumuka titore zviri zvedu. MaChina, tarisai zvaari kuita nyika yedu.
tarisai upfumi hwedu hukusengwa huchiinda kwahunoindisiwa nembavha idzi. Ngative nomweya mumwe chete, tive norudo, tibatane, timire pazvinhu zvedu. Ndatenda. Ropafadzwai.